Sabhuku Tange na sabhuku dzokoto. Ungani pamwepo po. telefoni. Sabhuku dzokoto. Makatora here mari dzewanhu muchiti muruda kuita mari yekuti mubike matatenda. Hatini. Imimi ndikubvunza imimi. Handini. Hamuna ba. Saka munombofamba maraini muiti vanhu tipei mari dzekuti tibike doro rematatenda. Zvatinoita tinoti nguva yematatenda yanga yasvika. Mambo anga ari. Munotauriwa nani kuti ita izvo? Nachuru takapiwa nachuru ari kwana Samasango. Ndiwo anotoya kwandiri kuti ndishedzero wanhu. Ndoashedza vati akwaedza nguva yakwana. Samasango. Churu. Alright. Nguva yakwana. Vanhu vavarongana ngatibike doro vobika. Hapa ina chief wanyama ngari. Makafamba here mumazuva apera. Matumwa nachuru yeye. Gore rapera. Nditaura gore nei? Hatisati. Hamuna kuzviita. Hatisati. Saka kana musina kuzviita ibvaipo. Imi musabhukwani? Sabhuku rimwe 2. Sabhuku rimo. Makafamba here muvanhu muchitora mari muchiti tida mari yematatenda yekuti tibike doro rematatenda. Handina bachangamira. Hamuna kuzviita? Handina. Ibvaipo. Sabhukwani? Mudondo. Sabhuku mudondo. Makafamba here kuvanhu vekwenyu mukati vanhu todawo mari yekuti tibike doro rematatenda. Muipiwa mari nevanhu. Makamatumwa nani? Zvakaitika pamberi. Ndaisununguka. Ndakasununguka. Zvakaitika pamberi. Toda kugadzirisana whatever. Pakaitwa dare. Rakaitwa ngemaroma. Ngemaroma. Na Changamira akanga aripo. Changamira upi? Victor. Waitaura kuti gore nere. Kati wakare Changamira. Kati wakare. Ndoda kuti mirai, imimi tapedzerana mukabva manzikara. Umwe nomwe ndoda kuti apindure egazva ari nyasa kudii? Vakaita. Handi dambudziko baba, ndida kuti tinyase kunzwisisa nekuswatudzana. Saka zvadaro inini ugare utambiri hwebhuku iri raarina baba. Ini ndiita tsvimbo yababa. Mumashure mezvo mamine ikoko kuti kunobviswa chegumi chakawiriranwa. Baba. Ndati mazuva apera aya makafamba here mubhuku menyu muchitora mari ndiri munzira. Ndandiri munzira yekuti nditore mari kuvanhu. Asi hamusati matora? Handinotoreba. Hamuna kutora? Handinotoreba. Mari ichiriko. Muda kuita matatenda ei? Kunonzi tinofanira kupisa. Kunonzi nani? Nahedman. Kunonzi munofanira kupisa chi? Tinofanira kupisa chegumi. Kuroti akakudeedza here achikuudza kuti Sabhuku fambai kuvanhu muchitora mari yekuti vanhu vanofana kubisa mari yekuti matatenda. Inini ndinofunga kuti izvo taita ndiri taita. Akakudeedza iye? Anga asina, asi titi ndo zvatatiri kuita. Gore rapera muchiri kuziva here kuti mambo akadeedza masabhuku ese akaudza kuti hakuna sabhuku ari kutora kana dhora kumunhu achiti da kubika doro remakuwi, ndichaita ndega. Wakatenga nchera yavo, doro rikabikwa pano, vamwe wenyu wakatoya wakamwa doro pano. Ndio wakazviita nditi. Ko mari yekuzotora matatenda muda kuita matatenda yenyu, iyo mambo abika ega doro racho remakuwi asina kutora mari yevanhu. Zvakaitika gore rakapera. Takaendesa matatenda muna Juni. Iyo chegumi ichocho. Takaendesa. Izwai baba. Shoko rano tererai. Tisadzokera kumashure. Tati mambo akadaidzira, makadaidzwa mese mukauya pano. Muna January. Ndotara gore rapera. Muna October paya panobikwa irero tatisina ba. Right, tererai. Mambo akabika ega. Imi mugore rino muri kuti muda kufamba kunotora mari yekuti matatenda, ndo pandiri kuti ndenyi munhu akaita kuti makuwi aitwe akaita ari 1 ndiye mambo saunyama. Saka iye muda unotora endei? Ndo yandati inini inzira yataita. Maida kuita nawani mambo wacho aimboita izvi asisipo kati na mambo mutsaripo. Saka maida kuzviita nawani. Alright. Ngatidai izvi zvakaitika. Pane zvakamboitika pana Headman. Saka Headman akatidaidza semasabhuku tese muna March. Gore nei? Kufamba kwake kwakangaita akataura zvekuti inini ndiri pabasa. Zvadaro
isu takati kunga ari pabasa ina hatina uziva kuti kunoku hakuna mashoko takabva tati zviya tinoziva soita zviya ngatiite saizvozvo ngekuti rimwe gore takanonoka kubhadhara tibva tanzi manonoka saka takazobhadhara pane saka apa muri kuti makadedzwa namushonga aibva ati ndakamhenge ndasungwa teererai mati akataura zvaakataura aibva ati ndakaonekwa ndisina mhosva ndiri pabasa ndokuti ndakanga ndasungwa ndikaenda ndikapika asi ndadzoka ndakaonekwa ndisina mhosva saka imimi endai motore mari muwanhu mari dzakati kuti tibike matatenda mukateerera saedman ndo pandiri kuti iroro izwi haana kubudisa iro akaburitsa kuti asi kuti ndiri kuti isusu taindoda nekuti ati ndiri pabasa haana kuti endai motore mari kuwanhu tibva tati kana taakusvika nguva yoka akatiti izvo kana taakusvika panguva iyoyi imi chinonzi chegumisi munofanira kubvisa kubvira pana January kusvika pana Augusta mukanonokwa pamberi tikanonoka tane mushamo saka isisu takati tisati tasvika kumushamo regai tigadzire paya semaitiro ataita pamberi ndokuti kuvanhu mungoziva ini ndoku handisati modondo handisati ndapururwa asi kuti ndakabata tsvimbo dzapa no bvirai kunyasatora ndati muri sabhuku here muri kutotambira handiri kutambira ba ndisingatambiri Changamire wakatitora mazita muna January musi wa 31 January Changamire wapi pana tikanyoresa apa pana secretary Changamire waiti kuna wasina mabheji kuna wasiri kutambira ngatiise mazita tikasiya mazita pana muna January saka ini ndiri but muri kupara mhosva ka muri kutoratidza kuti ka chero mukatonzi masabhuku full time ka mutori dangerous maitire muri kuita nenharo dzamuri kuita ka munoratidza kuti mukange masabhuku ari kutotambira chaiwo ka munotomira zvakanaka handinaroba uyezve ndinodaira kuti handinaro ari apa uti kwaibata good nawe iripo pam bheji iri makaripi kuti muiso makaripiwa ndiani akamupa bheji ndiani chimbo yababa kuti muchaita sabhuku ehunde asi ndiani pana January makamutaura naye panapa ndiani pana January akataura nesu ndiwo Changamira saka zvino kuchinenyu kumashure muchari kudzokera kumashure kudi ndo kwandiri kuti kumashure kurati kana bheji vanofana kubvisa muri kudzoka kumashure kudini seenzayika naye Changamira ari pano kwese uko makutaura kuna Vikita kwese kunenyiko siyana inako musenze naiye uyu ari pano makatanga naye pana January gore harisati rapera tiri pa 6 months wakomana wekunyatadze awa ngawabvise bheji asi sabhuku akupuka mapepa asati anyohwa iwa kutopfeka bheji apane nharo dzimwe dzekuti aiwa takabva tadai tibva tadai hamusi raiti musadaroba asi raiti basabhuku inini taura pashona inini muchinzwisisa handiti inini ndichinzwisisa tese tiri vanhu ndizvozvo nekuti inini kana makutora chinzvimbo chachichisengwa neavo muva machitora kuita chenyu chipfeko zvisizvo imi munofanirwa kunzwa zvichabva kuneni kwete munonzwa zvinobva kuna mushonga kana kuna Vikita hakuna handimanzwa mushonga iziso rangu anenge achitonzwa zvinobva kuneni kanda kuti iwe mira ibva watositopa ipa ndoti carry on famba nebasa handimaona saka imukama kutora nyaya dzekuti tiri pabhawa tiri kunwa ngatimwe neoro tichinwa tiine zita rekuti tapfekedzwa bachina ningi ini ndakufamba naro munokundurirwa inosara iri yenyu nekuti izvozvi tikada kuti mushonga ari apa iminapa anokutaurirai kuti zvamaa kunditaurira zvekuti tinosimbobvisa kachipo tichibva tadari kuchechi yedu yeroma kudini hazvisizvo zvinotongwa muarea munzvimbo yekwasaunyama ndekuti muridzi ari kutonga imomo ndii inini kana ndisina kubvisa muromo
mese rambai makagara pasi mukaona indo zvandakamira mese simukaiweyawo makadini saka mukatanga kuda kuzvisimudzira mega kuzviita handikusi kuzvisimudzira asi kuti inini kuzvipeta manje ndakafunga kuti kuzvipeta kuti tiite izvozvo nenzira semafambiro ataita handina kuda kuti tisvike pekuti mafambiro ekudhara amaita kare ndeakara takati zvekare ndezvekare isu taakufamba nesisitimu iripo zvakaita kudhara siyanai nazvo ndezvekudhara izvi taakutanga zvinyowani zvatinoenda nazvo togadzirisa chiwanano chedu chofamba mune zvakanaka toambuka sevana vezimbabwe kwatakabva kurefu takasiya zvese kwatakabvawo taakutanga zvinyowani tichienda handimona hatisi kuda kutora zvekare izvi tovata kare taidya tiri mumiti kana taidya paruware taakutanga kugadzira dzoro redu tichiumba tichienda tamanzwa ndataura kuti zvana mushonga uendehedmani vamwe wese vananyamahumba vanapsito wese kumahedmani mune 8 mahedmani handinawo munomu mazisi angu wese vari pasi pangu masabhuku imimi makatowana isi over 300 munomu manzwa muri pasi pangu saka mukama kuda kukwidza makata izvi tinozvidhonza nekuti ndainamata chechi yeroma uyo aiti ndainamata angirikeni siyanai nazvo isusu zvanendaronga inoti masabhuku mese unganai uyai tisangane musi wakati tobva taronga chinhu chataronga ndochamunoenda kuopa wabereki kupatsura moapa tanzwa zvakati varume anenge akanganisawo zvazvake handimanzwa saka muripo ndinofunga shoko iroroka rakatomboti fambe nekuti ndopamudondo wakatorwa wakabva wazobhadhariswa kamari ere namushonga kudindi kusvikira tazoisa mapepa haana kusvika ere kwenyu mapepa atakanyora kuti hakuna sabhuku anobvumirwa kubviswa mari kunzi tiri kuda mari yematatenda tiri kuda mari yezvakati haasati right kana asati izvozvi maakuzvinzwira manje kuti zvamauya so maakuziva kuti shuva uku hakusiko kunoendwa ba ngatimirire kubva soko rinobva kuna mambo chaiye noti kutetekera zvinotaurwa nahedimeni anogona kunyika tiri kunyikika changamira tiri kunyikika tiri wana wangosha saka mukusha imomo ndio maunoti ko ini ndikasara ndikasadai patakadaidzwa buwa takadaidzwa tese asi ukasara kunze manje wega wabva watokangana saka tiri wana wari kutsva idumbu mai kumtsana saka taikumbira rubatsiro ndopatinoda kugadzira mushonga kana muri kufamba naye fambai makagwara atiti rega ndipaiziwa ati muri kuona witi uyo neuyo uyo na uyo jemwalembo akagadzira mafake ID yake ndobva ava pavo kuti maamapurisa amavo nevamwe vanhu vanenge vakaruma 8 handeita aenda kukoti akabva atanga kuti avo vakagadzira wega awo ari mapipi ati makagadzira mega panyatate awo aibva watoona kuti uyo akutoti gezera manje kuti tiende kujeri anga waionga kutoendawo awo ndibva wakazvakwadza iwe hatiti iwe ndiwakati titigadzirei ubva wadai ndopa akatongwa 6 months izvo saka nawo muri kutumwa namushonga kuti endawo ita izvo ashakusiyai nekuti hamuna pamakanyorerana asi imi ndimune manotora mari kuwana tienda komba itambira mari right
atambira futi hana pamuri kusainirana kuti atora mari. Tiri kuda kukuudzai nekukudzidzisai muri kuita nharo. Ndo pamuri kuona ndiri kuti mudzidziswe. Mambo ari kuti musatore mari dzevanhu. Imi muri kwamati kakara kuti mungandidaro henyu baba. Asi ndiri kuedza kuti muonewo kuti madhonzerwa yatiri kuitwa. Ndiri kuedza kuti muone. Mambo akanyora tsamba. Iwe Jema witi hauna kuenda kuona waona. Ndakaverengera tsamba. Oh. Ndakaverengera awa ndakatosendera mufoni mangwana ayo. Wapi? Awa paside memo. Awa. Ukuchinzi hakuna musabhuku ari kutora mari yemunhu. Ichinzi ndeyekubika maganzo kana chii pari zvino ndinomboita. Aiwa iyi tsamba ndiyo muri kutaura yezuro. Yemusi wa 20. Iyoyo. Yemusi wa 20 June uno. Yes. Tiva tanzi turudiwa kuno ku 27. Iyoyo ndo yangaitori kuti inyohwe inyaya yekuti pabuda nyaya yekuti masabhuku ekuku muri kutora mari muwanhu. Muiendesa kwamushonga muiti ndeye matatenda. Mambo akati matatenda ndini ndakabika doro remakuwi handida kutora mari muwanhu. Ndakati ndiri kuita ndega. Musatorere vanhu mari. Saka idza makuda matatenda yekuti ndini ndabika doro kuti mvura inaye. Imi makuda kutorera vanhu matatenda ndo pamutsa noise. Uya hapo ndambuti zina. Sabhuku. Muri kufamba nezvinhu 2 pashino. Mufamba nemitondoro miviri. Instead yekufamba nemitondoro 1. Mufamba nemitondoro miviri. Uku muriko kuna mambo alipo. Victor. Kuna Victor muriyo. Ndipo basi pane nawo. Victor Aiwa atisisiko. Avo mataura uyu paseri. Kana iye wacho ndori kuti ndiro. Irero ndore kusaziwa aba. Mitondoro miviri pamunhu. Aba changamira wati washoriba. Iye wacho rutiti uruti tungamira. Totungamirwa tiri mapofu. Kana mune mari dzevanhu dzamakatora. Endai mudzosere. Dzingodzoka mangwana chaiwo. Makamatora mari. Handinai kuti ndandabata zvichiri kuna sekretari wamwana. Kune mari yanga yatohwa. Gari $30. $30. Vanhu 19. Ngawadzorewe. Tichauya tonoita meeting ikoko todaidza vanhu vese. Kubvunza kuti pana akatorewa mari ere. Pakazobuda pari kuti uyu ndakatorewa. Muri kusungwa. Aiwa ingodzoka mari yevanhu. Handi inini ndinoti sekretari ndianonyora. Akanga anyora. Tozoenda baba vanhu wangani. Honai vanhu baba. Mambo kuti vazotsvaga njera yavo kudai vaziva kuti vanhu hawana mari. Vari kushaya dhora rekuenda kuchikaya. Vana vari kudzoka muchikoro umu vari kudzingwa muri kutozviziva. Saka imi motanga kuti muda tumadhora tokuti tumatatenda. Chei. Nyika yamambo mambo ari kuti kwete. Imi mukataiwa. Hamuoni kuti kana mukapinda mukoto unzi mambo wako ndiye anobva wati saunyama. Unosara uri muti saka iwe wati saunyamazve. Nekuti ndiwe uri kuita zvako. Uyo wamuri kutaura mushonga yanobva kuti inini. Paanotongona futa moto yanobva atouya kuda saunyama wacho kuti indi edimenda wasaunyama. Ndomboona izvo. Wanasabhuku awanzenda kuti waite power. Wanoziva kuti wakatora mari muwanhu naiwe wanosiyirwa waisese kuna mushonga vanopiwa kuti mushonga. Handitika. Saka power. Baba inini ningopupurira. Ningopupurira ngepepa rangu iri. Kana nditaura zvematatenda yandakaendesa. Handina sendi randakabvisa. Munoda kuti iye kana kuri kuti munoda kuti inyi bambo. Iri pepa rangu 2020. Munoda kuti ati kudini. Takabvisa chigumisha. $134 ichiende tishipa mushipani iwo headman achiendesa kuti June handizi kuya kwaita wakasara igorapera kai iye kana abvisa wakasara awa kuya kwanzi kunoungana wakasara nhamba yayo yakabuda 24 ndikadzikisa mari kuna mushonga ndikabva ndakabhadhara muchero ndikadzikisa ndakapiwa pondo malenda taura pondo kukanzo ukavungoendesa kwa mambo dhora makaunza ndakaendesa kuna mushonga ndikati ngosvindisvitsira kwa mambo dhora zvinezvi ndakaenda kumuchero ndikapiwa $8 ndikutoti gore rapera makamupa $134 134 plus 24 vamamupa ndakamupa munyora here kuti gore rapera 2004 akatora kuna sabhuku dzokoto mudondo 134 plus 28 yakatora kuna sabhuku 24
aiti dhema ari kuendesa kwamambo dhema tatenda ndikamupa $2 dzandakati mungondisvitsirawo kuna Changamire dhora randapiwa kumutero kuita pondo ndakamupa. mambo imimi sabhuku nhasi uno ndine mari ndati ndikandapedza zvati rutaura ndakaenda kotera vanhu vakatera ndakapiwa $8 dzandinofanira kupa Changamire kapepa kacho gona akapera makapiwa $2 ekuopa Changamire pamapa dhora vamba mushonga mushonga dhora Changamire dhora asi yese makapa mushonga ndakapa mushonga nditi ngondisvitsirawo kuna Changamire. wakunyasa kutaura chaizvo pekutanga wanga usina unyasa kutaura. Aiwa ndandorutaura wanda mukati muri kutsva kumusana mai atsva kudumbu saka mwana anobereka umwe ndiani maukira kuti mukadzimbirira mushonga makuchema handiri usha ikokota tisingasvikwa kudzimbirira asi kuti tikasai baba mudondo mambo yenyu iwani mambo saunyama ndizvo makataurwa gore rapera kuti vasiutambira ndewapi tikugadzirisirei Panapa. anogadzira munhu wani mambo saunyama ndiye final headman kusanganisa neni ndiri headman ndinenge tiri pasi pamambo hauna mutemo waunoisaba munzvimbo imomo unototauriwa namambo kuti iye zvinezvi takuti wofamba uchitaurira vanhu hauna chitsva chako saka mushonga haana mutemo headman haana mutemo anototauriwa nababa wake minista anotauriwa napresident apa tiri kudai apa tiri kudai zvandikutaura zvisi zvitsva munotoziva kuti ndizvo ndinofunga izvozvo handiri kurambava asi kuti zvaitika Changamire kwainzi kukabva shoko rinobva kuno ikataurwa naheadman mune muchidabva kwamambo Changamire uri kuti tiri kusangana nachief hambai kunyatari waitiona tiri kunyatari chief akazonzi hanhasi haana kuzoya wabva adaidai waenda uko wadaidzwa kwamutari vaakutaura ribhara rauyazve chief uri kuti uyai tisangana uko tikaenda kunyatari chief hatiwawo kare yako igore rapera saka mashoko kana ari kuuya uyu ari kutaura zvakanaka autaura zvakanaka mushonga anofanira kutaurirwa kuti usadeedze vanhu uchitaura kuti mambo ari kuuya kana toda kudeedza vanhu tine madedzero atinoita kwete iwe kudeedza vanhu uchiti mambo ari kuuya kugore rapera takauya sei handi ndiko rakabva ndiko muna January ndiko rakabva ndiko shoko rudiwo tiri kuti izvo zvakaitika asi ane maari kukanyakanya zvirege kuramba zviri kuitika tiri mukoti uyu akagara apo tataura kuti mushonga hasi kufamba zvakanaka akandibvunza pamberi papp kuti imimi zvamakaona kuti mushonga hasi kufamba zvakanaka muri kufambirei naye pp ari kunyora menjasi ari kunyora panoda anza padi nzanzanza uyu akagara apa nemagirazi zvamakaona imimi kuti mushonga hasi right semururamba murushanda naye mabvunzwa emimi mukoti imomo ukatadza kutaura anonga atonyora kuti wakatadza kupindura mubvunzo uya wakanyowa wakataura ndofunga ipapo mubvunzo uyo tatinawo kuti weunyama wanyama warubirei kuti inzwai mukoma inzwai baba isusu tainzwa kuti mushonga ari kutora zvinhu zvevanhu achidai tisina kumubataba munesanzwa nekuti kuti uti munhu hatichashandi newe iwe usina kubataba zvinonetsa zvine zvoda semaburisire maita kapepa kenyu ako kuti 2024 takamupa $134 hatitisingazvizivi tiutonzwa nemi kuburisa kwamuri kuita ndo peta ne evidence kana pasina pepa unogona kuramba tinonge tiri kuti muri kumunyepera pamwe makaungana but neizvi manje ndosaka takanyora tsamba iya yatakanyora iya iri kuhaikoti yekuti anofanira kubva kuheadman yakuenda paptc manje nekuti vanhu vekwamushonga uheadman haugawe kwamushonga chete dzimbiti samukambwa yese isaunyama uheadman unofanira kugava navanhu wese iwawo hakuna uheadman unonzi wamushonga iri kuenda paptc zvekuti izvo zvari kuti munhu wese anoziva kuti munoda kusumudza isu tiri kugadzirawo yekunogara pasi kuonekwa kuti iye ane mahwitness ake ane mahwitness akuti wakapinda sei kuti uite headman iri kuhaikoti
nokuti handifuni kuti shire 2 months ba inenge yaputika kuti wakapinda sei iwe kuti unzi headman mushonga wakanhongwa papi nani zviriko itori mudariro iyoyo itori mapepa anawo ari kufamba headman iyi muchamuona through mapepa kana zvapera asi so aripo munongoti ndiye mapepa kana apera zvichabuda haikoti inobuda itaura kuti application yenyu taona kuti akakodzera anofanira kunge uyu kwete uyu kana akabuda ariye ndiye wakadzidza mutemo wachidini chete uye masabhuku bidai kufamba zvakanaka izvozvo ndo zvaita kuti tidaro nekukomberana kwamuri kuita ndo zvaita kuti tironge marongero atiri kuita mambo tiinaye saunyama ari pano samapuranga wamwe wacho waitibvunzawo isusu munomu kuti mapuranga wakabhipitika wakabva kwasaunyama hatinei nazvo bai aikona kundibvunza kuti mapuranga wakabva ngepi wakabva kwasaunyama zvinhu zvekwani ehe ndatopedza nawo imwe munongopinda pese pese munodei what do you want wakabva kwasaunyama ndisaunyama ari apo wakabva kwasaunyama ndiye takapiwa imimi sabhuku taurayo mani sabhukani sabhuku ruziva nditore kangu tora inini ndanisati ndakura namusati ndakorekta mamusati makorekta kana musati makorekta sabhuku ruziva musatore mari dziwani kana mukaonekwa nemunhu muri kuita kunge mupurisa yanzi discipline yacho saka metenai zvamagara muchii kana mambo akati torai atorai ende mukanzwa munhu akuti mukuru wamari yematatenda kana yemakuwe iti tida kuona evidence yabva kuna mambo kuti ndizvaataura munopera kutisungisa chete rakatofamba pane step yese yamuri kuita ikoko masoja arimo mumwe anenge ari kutaura zvapera so rekatimirire edu aruburisa sakire mari kuti isake aiwa kana dhora imari baba kana dhora isake 134 yakaenda kwamambo rapera tu sabhuku vaiweka flash chief $8 44 pamusoro yakabva kukanzuro kai zvakanaka kuimi munopiwa we ndakapiwa ndaiona it's okay 28 wanhu wangu wakabvisa saka makapiwa yakawanda kupfuura mambo handizoziyoba ndosaka muipengera vanhu kuti bhandara mutero kuti uipiwa 28 yaumbotadzi kupenga iyi ngeyemutero kai iyo takagara naye wakabva ati mungofanira kutera mungofanira kutora mari kumutero tikadaro taurai sabhuku sabhukani dzokoto ndine mubvunzo bvunzai ndombo yacho ndandiri kuitira paya tamboti ndinanasa masango zvireva kuti kana vauda kunditi ngatindike maganzo kana next ten ndatonga ndanzwa kubva kuna chiti good gore ino amoisera inaazwa kana rinouya ndipo vanozondaudzwa babaiwani kwasaunyama alright okay muone kuti headman akakusungirai kuti hauna kubika ba munoita apiri kuna chief kuti mambo ndima akanitaura musuyawo izvozvi maheadman ese takanyorera matsamba ekuti headman hakuna headman kana sabhuku ari kutora mari dzevanhu muchiti ndedzemaganzo kana gore rineri warubika wega mambo hapana ari kubvisa ba wada kumbotiwa zvimbosiyane nekuti vanhu akakusabvisa ba hautizokupi zvinhu ba ekudidini izvozvo izvo imboitai masabhuku ezvimwe kwete ekutora mari dzekuti ngemaganzo ngematatenda yenyu basi ndaikumbirawo mukudaro kwakanzi pangoda kuti kufambise pangoda matsamba enyu imemi ekuti muite sabhuku makagadzira masingapinza acho ndikapa kukanzuro gore rakapera muna Juni kanzuro yakuye kani kwati takadenzwa kuti pane matsamba mapepa emasabhuku ada kudhinda takaramba kunodhinda tiri kuti DA hadeidzi mambo kuofisi kwako kuti yaudhinde mumapepa emasabhuku
sabhuku anofana kuenda kwa mambo nemapepa ake, mambo oenda kupa DA. Kana nasi takangodaro takagara. Hapana ari kuenda kwa Dhinda baikoko. Ende so takuda kuti imi mukanze masanzwa kwenyu kuti mati sabhuku tatubvira kuenda ipapo. Kwenyu kwacho kuti tibvunze vanhu kuti ndizvo makaita here. Wakati yes tobva tadhinda. Pasina kuti yes hatisi kumbodhinda. Asi papo takafamba takadai. Takanyorera takagara sedai. Musanetseke. Tiri kuti mimi mukawirana kumba kwenyiko. Munotidedza mudedza mutouya ikoko. Tobva tati ndizvo here zvamakaita wakati yes takutonyora. Saka mapepa totora. Endai motore muendera kumba kwenyu. Pamatidedza ikweyo, patadhindira ipapo pamba penyu ipapo. Pamaungidza vanhu rini. Waibva wapiwa mapepa awo. Good. Straight iva. Vadhinda ipapo tototora mapepa acho toenda kupa DA. Atina imimi kana manzi navanhu kumba kwenyu ndimi sabhuku. Hapana chitsotsi. Mambo asvi kuisa sabhuku pa. Sabhuku anotobva mumhuri menyu. Chero mukatarisa ma-traditional leaders act aya anotaura kuti kunofanira kuina mambo, asi president ako ikoisa mambo. Imimi vanhu vacho ndimunotipa zvimwe chetezvo. Munofanira kupota muchiatora ma-traditional leaders act aya munyanya kutasawo paarea yenyu kuti irutinyi. Pane mazuva ano kune chirungu kamunogugura munobva mazvitora vamaigadzira bhuku renyu mosogara navo. Zvese zvokuti headman ndiani zvinenge zvirimo imo. Kuti ari kuwanepi masimba. Mambo anogona kutoti mimi mati headman ikoko yawo. Masimba acho anawo. Asi headman anawo. Pane chimwe here. Bambo muri wadishe. Tiri wadasu. Muri wadi bambo. Saka tombira hedu zvetakutovhara dare. Pachine chimwe here. Hapana. Takuti tichikumbira hedu kuonekana timanyire makoko. Waya kudai. Wakwanzita tukumbira kuonekana na mambo. Oneka here. Makasununguka. Mambo ndewenyu. Vakanaka mita. Vakanaka tonana hivi. Aiwa. Aita basa. Usenze sezviri zvoka.